Simplex music. Gozi. Adidi. Arse maraningi. Maraningi ngokia kio. Ngokia kia. Ndiri kuona matakura saga. Musaga munei? Sigubu. Sigubu. All right. Stand yani. Ndozi godi. Godi finish kwacho. Ani? Godi finish kwacho. All right. Muno nonga sigubu muchizvitengesa kupi mari? Zvitengesa kuma China industry. All right. Mari. So far ndiri kutanga tisana mboita skip nazvo. Hamusati matombozviendesa. All right. Anoparira iti hama yangu zviri nani kudya cheziyi handiti? Uri utogona uchitodaro hama yangu. Zvitori nani uchitodaro. Right. So ndiri kuita ka? Hamenoti uchazvifambisa sei? Nonga zvaunoda. Tora zvaunoda muguta. Kese kaunoda tora imo. Nonga zvaunoda zvese hama yangu. Hazvisi nyowani zvazvo but unongonodi? Handizvozvo. Unonotangira ipapo uchida. Amagonesi. Tora zvimwe dondwa. Tora zvimwe tora. Neplastic iro. Zvakwane? Majuzi ayaita macheni. All right, iri go hama yangu.